Club loop tick try. Tichatofira mutry. Alright. Yemkono yemkono titambire titambire. Madzoka ayo skuru. Tinotenda. Uya pano. Ha. Umbofundei ikoko kuchikoro kwayo unongopfuura shuta uchingoenda uchishuta uchidzoka. Anomhoresa baba. Maswera sei baba handiti? Handiti ka? Madzidzei nhasi? Tadzidza kuti kana wakura ndazoitei. Saka iwe wati unoda kuzoitei? Ndati kana ndakura ndatengera vana vangu bhutsu nebhegi rekuchikoro. Oh. Oh. Chienda hako mumba. Chienda mumba unochinja uniform. Ah, ndandapiwa homework. Homework? Eh. Oh, tione. Homework ndeyechirungu. Bhuku racho rava dzoto. Uri kubata bhuku zvakaipa iwe. Kubata huyanga. Oh, ndo zviri papa zvanhasi izvi. Muverengerei achipindura. Ho, chishona. Eh, kwanzi ndikuverengere uchipindura handiti? Eh, ndine ndichikubvunza uchidini? Uchipindura handiti ka? Eh, kwanzi mwana we mwana mwana wembudzi anonzi dash eh, mubvunzo ndori kubvunziwa ini ndikabvunza kuti mwana wembudzi anonzi dash wopindura handiti ehe pinduraka anonzi Kambudzi. Au! Uri dofo, uri dofo. Mwana wembudzi. Kakono mwana wembudzi. Muchirugu takavharira chii izvezvi? Zvatakavharira muchirugu. Tinoti kudi? Unovhura zvii zvinonorisiwa nevana? Zvii zviduku. Zvinonzi chii? Zvinonzi zvimbudzana. Saka mbudzana kana chava one woti mbudzana. Zvinonzi mbudzana. Mwana wembudzi anonzi mbudzana. Kwete zvako zvekuti kwanzi kambudzi. Uri dofo. Dofo unoriziva? Uri dofo chairo chairo dofo. Number 2. Mwana wehuku anonzi dash ndori kubvunzwa mwana wehuku anonzi dash anonzi chihuku iwe uri dofo iwe dofo unoriziva chihuku zvinhu chaunogara uchibudisa kuseni muchirugu uchiisa kukeji uchibudisa uchitotaura zita razvo nhasi woti chihuku nekuti zvava mbuku uri dofo dofo unoriziva mm. zvaunotora muchirugu chinoisa kukeji inonzi chii zvitiyo eyezve nai saka kana chiri one inonzi niyo mwana wehuku anonzi chii niyo handiti eh. Ha, uri dofo mhani iwewe ha number 3 mwana wemombe anonzi dash mwana wemombe mwana wemombe anonzi chiiko hairi dofo iri ndo rinonzi dofo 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 chaiyo mwana wemombe atadza mwana wemombe Baba, kari mai vangu dofo chikoro. Au. Kari mai vangu dofo chikoro. Dofo? Inini kuita dofo kuchikoro? Wadi misi vakati mwana anofanana nababa vake. Au. Haiwa, misi vako vanopenga iwe. Mwana anofanana nababa kuita sei? Ifanana nababa kuita sei? Ah. Ndansiri dofo ini. Ndakatopotsa ndaita teacher ini. Ini. Dai pasina ndakazoshairwa mwari mari yenhingirikini yeschool fees. Ndaigonesa ini chikoro kwete zvauyu dofo. Ah, dofo. Mwana wedzatata anonzi Dzvatsvatsva. Haiwe, hazvidzidziwi zvana dzvatsvatsva izvi. Ah, vana vedzvatsvatsva. Kongodzidziwa vemombe nevehuku. Zvana dzvatsvatsva izvi hazvidzidziwi izvi. Yeah. E, bvunza bvunza ndogona kwete zvana dzvatsvatsva zvaunobvunza izvi zvana dzvatsvatsva zvaunobvunza izvi kwete bvunza chaizvo chaizvo ndogona. Mwana wemhuru anomwa akatarisa kupi? Izvi mai vakatarira uku, iye otarira uku kawo izvi. Ndimoseka chi? Mwana wemhuru chaiye. Ah, bvunzi zvinohwikwawo. Mhuru haiti mwana. Imi ndimi matavadovema. Au. Eh, mhuru haiti mwana nhai. Ah. Chinda, chinda ndisare ndidzidzise mukoma wako homework. Iwe chinda. Ah. Iwe terera zvandokudzidzisa. Handiti. Mwana wemombe anonzi mhuru. Anonzi mhuru. Eh, kuto zva prominent zvokubvunza zvana dzvatsvatsva zvadzvatsvatsva hazvidzidziwi izvi. Handiti? Eh. Ah. Saka iwe ukanobvunziwa mangwana ugone zvose. Nditi ka? Eh. Chinda, chinda mba. Subscribe.